Ndakambotaura kuti hanzi nhumbu yacho kana ngatiibvisei nhumbu yacho, ukasaibvisa uchamama. Hanzi? Ukasaibvisa nhumbu yacho uchamama nayo nhumbu yacho. Mambamira nana. Pamusoro, ini ndaida kubvunza kuna baba kuti nhasi muri kuti chii zvamauyiswa kudare, kuti nhasi muri kuti chii mukadzi ari Akatanga nyaya yenhumbu yokubvisa. Nhumbu iyi ainongoerekana yabata, yairamba kubata. Bva handiti ini ndokuroora, sikachi kuti zvinyatsoita panchi tanga waita nhumbu. Ndati aho, ndikatangoramba kubata. Bva handiti nhumbu haisi kubata, saka ndotokubatsira kutoti nhumbu iite. Ndobva handiendesa kuna vamwe madzimai akatotenga banga nemukaka, funga ndozvangwataurirana namadzimai acho. Bva handiendesa kuna madzimai vava kwamarimiro. Madzimai avho andibatsira, akanditi une jekwe. Ndangati e. Madzimai avho andibatsira, ongori mamuri muna June, then July handinoenda period. Ndobva atonditi ha, saka yatovapo nhumbu. Atofara, atoti ha, saka zvatoita, watomukadzi wangu ene, handitombodi kuona mumwe munhu pauri. Ndakatoona munhu ndotomupfuura, handitombodi, watomukadzi wangu iwe, wakandinakira, ndovandotoda. Ndikati alright. Zvikanzi saka takurongo tinogara kuBindura, ndeinda unogara nekuBindura kwekuti unochiita zvinhu zvako ikoko, sisi mukadzi wangu ari muno mushamba, iwe unochizviitira zvokumba kwako Bindura.